imwe nhau iripo muzvikuru. Vanhu vakusungana midzimu ende vanhu vakugezwa midzimu neropa. Handizvo, midzimu tinoibuditsa totaura nayo yedu yechivanhu, kwete manjuzu ba. Haiwa manjuzu hatimagoni aya. Tinoda midzimu chaiyo chaiyo, tinoibuditsa ichitaura. Tine vakomana vedu vatotuma vondotora zvinhu zvacho vouya nazvo, muripo mozviona tozvipisa. Gogogoika godobori, ndagara pasi ndikaombera maoko, ndakakunzwaiwo kuti amuite kagodobori, ndakakunzwaiwo kuti amuite kagodobori. Sekuru Masapure kana kuti Vamakusha, ndinorapa ndinorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Ndinorapa vanodonha, ndomupa 3 months asi wondogara kumba kwake. Kana 3 months dzapera odzoka ozobvisa mari yake. Ndinorapa vane kenza, ine ronda, ndinovabatsira zvakanyanya. Tinoda chero kenza inenge iri mudumbu iya, ndinobatsira, ndinokwanisa. Kozoita vanenge vatizwa vaya kuti imba iyi haina kumira zvakanaka, varume vakutiza vamadzimai, tobatsirana kuti imba iyoyo imire zvakanaka, murume adzoke kuvana vake. Ndochikuru chatinoda kuti azochengeta mhuri yake. Tinobatsira vane vakazvimba makumbo, tinovabatsira zvakanyanya. Miposoka iyi tinobatsira kuti vanenge vane matambudziko emumisha vaya, aiwa, tinondotora zvinhu zvacho. Tine vakomana vedu vatotuma vondotora zvinhu zvacho vouya nazvo, muripo mozviona tozvipisa kana muchinetsana mudzinza. Asi make sure kuti mabvumirana kuti munhu toda kuti atorerwe zvinhu izvi. Kuti tikamutorera munhu musina kubvumirana, munozodzoka moti sekuru, munhu wedu wakuvara, munhu wedu haachagoni kudii, kuti unogona kustroka. Semunhu watorerwa chombo chake unogwadziwa, unogona kustroka. Saka tinobatsira zvinhu zvakadaro zvakanyanya. Hangwe kudzorera, hai, ndokumusha totoda gomo ramoti uyu hakwiriki, tinorikwira tigopota nekuseri kwaro. Tinozvigona izvozvo zvokudzorera izvozvo. Vanhu vaya vane misikahwa vasingadi kubatana nevamwe pakuronga mumhuri, ndovatoda zvakanyanya. Ndinobatsira matambudziko emhepo. Mhepo tinoibuditsa, hatiiti toidzinga bodo, tinoibuditsa. Motaura nayo imwe varidzi, mowa zvainoda kuti iende. Tinozvikwanisa izvozvo zvokubuditsa mhepo dzakadaro. Zvakafanana nokuti ukawa chiremba anoti ndinodzinga ngozi, aiwa, ngozi haidzingwi, ngozi inobuditsiwa, motaurirana. Imimi ukipara naiyo motenderana kuti idzokere. Right. Tinobatsira izvozvo, tinobatsira. Vaya vasingabati mbereko, hai, tinobatsira zvakanyanya, tinobatsira zvakanyanya pazvinhu izvozvo. Tinobatsira. Kune vamwe vanorebesa maoko vachitora zvinhu zvevanhu, aiwa, tinozvikanda
tinozvigadzira izvozvo, tinozvigadzira. Tinoda chero uri ku-UK, chero uri kupi, back to sender yedu inosvika ikoko. Tinoigona zvakanyanyisa zvausingafungidziri, ndozvatoita izvozvo, tinoigonesa. Uye vaya vanonetseka mudzimba umu, aiwa tinovabatsira. Varume havachina nguva nemadzimai vanoshanda mabasa anogwadza, misana yava kugwadza, aiwa tinoimutsa, tinozvikwanisa izvozvo, tinozvikwanisa. Pane nyaya inogona kuti munhu anotora chinhu chemunhu kukweretesana mari, iwo hauchadi kudzosera munhu mari yake. Aiwa tiripo, tinozvigadzira izvozvo. Ndovanhu vatoda ivavo vane udzenga ihwohwo. Munhu unofanira kuti akakwereta naye odzosera, uya wofarawo, kwete kudla zveumwe iwe hauchadi kudzosera. Aiwa tidi vanhu vakadaro, tinobatsira vanhu vakadaro ivavo chaizvo. Ini kwangu kwandakazvagwa, ndakazvagwa muManyuchi Dam, ndikatamisiwa ndikaenda kuNyajena. Ndabva kuNyajena ndikaenda Chikombedzi, Boli Muhlangu Lane, ndokwandakazovaka ndikagara ikoko kuBoli Muhlangu Lane. Ini ndiri mubvenda asi mai vangu muChangani, vavulavula chiChangani ikwacho. Tinobatsira vese, nyangwe munana South Africa vanoti tinombosvika tichibatsirana navo, tinobatsira. Nevaya vanotoravo madzimai vamwe vaya, hai hativachengetedzi vanhu vakadaro, hatidi vanhu vakadaro. Unofanira kuti mudzimai umwe ndimbuya washa naye, mudzimai wemunhu ndimbuya washa. Musaiti aigwa zvinhu zvakadaro, tinovagadzira vanhu vakadaro ivavo vasazosvika papoindi yakadaro. Basa iri ndakatanga 1981, 1983 ndichitora zvitupa mumasvingo paCare House zvokurapa. Takasigwa basa iri nababa. Baba vakasigwa nasekuru, sekuru vakavasigwa nambuya. Mbuya vabva nevun'anga uhwo kuMozambique, vainzi vaChavana, kureva kuti vaishayi. Mbuya vedu isu vaiti kana muchida kupinda pamba pavo mukangoti tarasika, maitorasika zveshuwa. Ndozvavaigona izvozvo. Saka basa iri handina kutenga, nderedzinza. Takasigwa basa iri nevakaenda. Saka tinondere kusirana. Ko zvamusingakwanisi? Zvatisingakwanisi muzvikuru ndezvekuti iwo unoti kwai rovesai munhu nemhene, mhene handiigoni, asi zvimwe zvokuita back to sender yekutuma vakomana ndozvandogona mai. Zvemhene izvo handizvigoni. Munhu anopenga, ndipe hoyo muzukuru, unondipa hoyo kwe5 days, ndofunga nyangwe neonopa kutenda kuti munhu wazorahwa. Unopa kutenda pasina chitsotsi, pasina unozotenda wega kuti munhu warahwa. Ko munhu akauya achiti ndiurayire munhu yanetse,
ndiyo back to sender yacho kaiyoyo zvikuru izvo. Ndo inonzi back to sender yandambotaura paya. Back to sender nyange uri kuLondon, asi handidi vanhu vanongoti nepo nepo urayai munhu. Hazvina kunaka. Munhu unourawa nemhosva yake. Munhu unourawa nemhosva yake. Saka mowanikwa kupi? Ini ndowanikwa iko zvino ndinowanikwa pano paWaterfalls Mutamba. Ukasvika paMutamba ipapo ukafona unodavigwa kusvika pandiri, ndopaunondiwana muzvikuru. Asi nguva zhinji yangu ndiri kumusha. Musha kwangu kuShurugwi. Ndakawana ploti ikoko kuShurugwi, ndokwandogara paploti number 13. Ploti number 13 Highlands muShurugwi ndomandogara nguva zhinji. Vanondiziva muShurugwi mose, nyange ukapinda muGweru tisekuru vamakusha vanondiziva. Ko vanoda kukwidziridzwa pabasa ivavo ndo vatotoda vanoda kukwidziridzwa pamabasa. Aiwa, uyai makasununguka, tinozvigona izvozvo, tinozvigona. Nevanosevenzesa vanhu vasingavapi mari dzavo, aiwa, ivavo ndo vanhu vatisingadi. Tinogadzira kuti akupe mari yako achimanya futi. Ndinozvigona izvozvo. Sevenzesa munhu umupe mari yake sokusevenza kutenderana kwamakaita. Nokuti iwe unozvoti kwai hauna kutsvaga mari, wakatsvaga basa. Basa rinodiwa, asi munhu une paanogarawo unoda chokudya, vana vake vanodawo kudya, mhuri yake inoda kuchengetewa. Saka kana wamusevenzesa mupe mari yake. Akazouya kwandiri achiti haudi kumupa mari yake pasopo. Saka mashoko angu okupedzisira ndeyekuti vazukuru sunungukai, muuye tibatsirane. Uyai tibatsirane pane zvinonetsa zvemumadzinza. Uyai, ndateta. Ndinoda kuzivawo kuti ndiani apinda musha wangu, uyo ndiani. Ndinoda kuzivawo kuti ndiani apinda musha wangu, uyo ndiani. Zvakapera ini ndaimova neimba sina verocha. Zvakapera ini ndaimbova nedzimota ndovamba netsoka. Zvakaoma ini ndaimbova nedzimota ndovamba netsoka. Zvakaoma. Godobori tarisa uone. Godobori musha wangu. Godobori tarisa uone. Godobori musha wangu. Wenyunyuzi weuye. Oh.